kuchindamidzai zvekare muchirongwa chedu tsika dzevatema. Muchirongwa chanhasi unongoona nehanzu dzandakapfeka tiri kutaura zvomudzimu, zvemhondoro, zvatinenge tiri kukurukura nazvo muchirongwa chanhasi. Munhoroondo yedu yekutanga toda kutarisa nhoroondo yemudzimu unodaidzwa kunzi Nehanda, mhondoro inodaidzwa kunzi Nehanda. Mudzimu waNehanda mudzimu wemhondoro, mudzimu waNehanda mudzimu wemhondoro, uye zvekare mudzimu wapakutaura mukati mevanhu. Regai titange tichiisa zvinhu pachena. Kana tichitaura nezvemudzimu wemhondoro, pachirungu vanoti a royal ancestral spirit, tiri kutaura mudzimu mukuru wenyika. Asi kana tikanomubata zvekare chiti mudzimu wenyika, ngatisamanyira kunofunga kuti nyika yeZimbabwe, nokuti makare tikatarisa makare, varungu vasati vasvika munzvimbo ino, vasati vauya munyika ino, kwakanga kusina nyika inonzi Zimbabwe. Kwaive nenyika dzakasiyana siyana. Kwaive nenyika yamakoni, kwaive nenyika yamushaya vanhu, kwaive nenyika yamashaya mombe, kwaive nenyika yachivi. Saka kana tichiti nyika, mudzimu wenyika, tingangotaura umambo hunenge huchibva pachirungu atingati machiefs, ndiwo yatingati a royal ancestral spirit. Mudzimu wenyika ndiwo tichidana kuti nyika, nyika yachivi, nyika yagutu, nyika yamakoni, nyika dzakanga dzakasiyana siyana. Ndobva dzazobatanidzwa nyika idzodzo, ndobva pazobuda nyika imwe chete nhasi yatava kuti Zimbabwe. Saka kana tichitaura pamusoro pemudzimu wemhondoro unodaidzwa kunzi Nehanda, tisamanya zvekare kunofunga svikiro panosvika mudzimu, oro kana kuti paisvika mudzimu uyu. Mudzimu uyu wakasvika pakawanda wanda, wakasvika pavanhu vakasiyana siyana. Mudzimu waNehanda, tinoziva vazhinji, munhu akasvikirwa naNehanda watinoziva ndiCharwe, ndiye watinodaidza, kana kuti ndiwo watinodaidza kuti mbuya Nehanda mazuva ano. Kana tikataura nezvambuya Nehanda, vazhinji tinobva tafunga Charwe, asi mudzimu uyu wakabata pakawanda. Wakabata pana Nyamita, mudzimu uyu wakabata pana Charwe, wakabata zvekare pana Mazviona, mudzimu uyu waibata. Saka kana totaura pamusoro pekuti mudzimu waNehanda, tisafunga svikiro kana masvikiro aNehanda. Pakasvika mudzimu uyu, tiri kuda kutarisa iwo mudzimu wacho pachawo, tozopedzisa nekutarisa svikiro remudzimu uyu, rimwe remasvikiro emudzimu uyu rinodaidzwa kunzi Charwe. Kana tichida kutarisa nhoroondo yemudzimu waNehanda unodaidzwa zvekare iwo kuti gumbi, tinoda kana kuti tingatanga nenhoroondo yevashona, kuti kana tikabata vanhu verudzi rwechishona vakasiyana siyana, kumativi mana akasiyana siyana, vanhu vatinoti ndeverudzi rwechishona, zvingasanganisira kuda mandau, makaranga, manyika, mazezuru, vakasiyana siyana kudero. Tine mudzimu mukuru umwe chete watinoti ndokwakabva dzinde revashona, mudzimu unodaidzwa kunzi Tovera. Kuti Venda vanoti Tovera. Pane kudyidzana kwevanhu verudzi rwechishona
nemavhenda nemakalanga. Pane kakudyidzana kariko, nokuti tose tinobva kuzibaba rimwe chete rinodaidzwa kunzi tovera. Tovera kana tiri kurudzi rwechishona tinozoti akazvara mwanakomana wake ainzi mambiri, vamwe vozoti mambire. Ndo matauriro atinobva toita isu vechishona, zvisingarevi kuti tovera akaita mwanakomana mumwe chete, asi tinenge takufamba nenhoroondo yevanhu verudzi rwechishona. Ndipo patinoti isu tovera akazvara mwana wake ainzi mambire. Mambire, nazvino tine nzvimbo dzinonzi mbire, tine nzvimbo dzakatoimbwa dzokuti kuenda mbire, zvinobva pazita remwanakomana wake uyu, asi akanga ane vanakomana vakawanda. Vamwe vanozonobudisa vanakomana vacho vanhu verudzi rwechivhenda, asi zibaba redu richingova rimwe chetero rinonzi tovera. Tovera azvara mambire. Mambire akaitawo mhodzi yake yakakosha kurudzi rwechishona inodaidzwa kunzi murenga. Murenga akanga ari mwana wamambire. Tichibva pana murenga tinoonawo murenga ave kuita mhodzi dzake, ave kuitawo vana vake. Pavana vamambire pavana vamurenga pane vakakosha vanonyanya kutaurwa nezvavo. Panotaurwa runji, panotaurwa chaminuka, panotaurwa musha vatu, kana kuti musha vanhu, kuti musha vatu chinenge chava chivhenda. Panotaurwa gumbi, ndivo vana vamurenga vanonzi vakakosha. Asizve zvisingarevi kuti murenga akaita vanakomana ivava chete vatataura nezvavo. Akanga ane vamwe vana, pakati vamwe vana vakawanda vakazonobudirisawo mhodzi dzavo, asi ava vanonyanya kutaurwa nezvavo nokuti munyika dzavakabata, tati nyika haisi Zimbabwe, tikutaura mumadzimambo avakanga vari, mumatunhu avakanga vari, vane mbiri yavakaita mumatunhu iwavo. Uyezve vamwe vacho vakava vana vakaimbwa, vakasara munhoroondo yenziyo. Chaminuka watiri kutaura nezvake apa, watati mwana wamurenga, atitotaura pasi pamire. Pasi pamire akanga ari svikiro rachaminuka, kwete kuti ndiye akanga ari chaminuka. Chaminuka tikutaura nezvake apa, tikutaura mudzimu wacho mukuru iyoyo wakazobuda uri mudzimu. Munhu akazobuda ava mudzimu wakunzi chaminuka, akanga ari mwana wamurenga. Saka tati tinofanira kuziva ipapo kuti tikati Nehanda hatizotaura nhau yaCharwe, tikati chaminuka hatizotaura nhau yapasi pamire. Vanhu ava vakazoita midzimu ava, vakazomuka semidzimu. Chaminuka akazomuka semudzimu wakanga kunzi mudzimu wachaminuka. Gumbi mwana zvekare wamurenga akazomuka semudzimu. Tinoziva mudzimu uyu uchinzi mudzimu waNehanda, ndiye ainzi gumbi Nehanda. Tina musha vatu, tina runji. Isu toda kunonangana nepana gumbi, ndipo pamwe pachida kuti tinangane napo ipapo. Chaminuka tichataura nezvake, tizobara zvekare vana vake, asi tati timbomira pana gumbi. Pana gumbi anonzi iye gumbi akambovawo
svikiro. Paisvika mudzimu wasekuru vake, vamwe votaura voti aisvikirwa natovera, asi hapana chokwadi chizere chokuti aisvikirwa natovera. Pane daviro yokuti gumbi aisvikirwa namambire, ndiyo daviro iripo, asi vamwe vanoti aisvikirwa natovera. Saka gumbi akamboitawo zvekare svikiro, ari svikiro wemudzimu mukuru wemhondoro zvekare, yainzi iyo mambire, akanga ari mwana watovera. Ndo zviri pana gumbi. Gumbi aiti kana asvikirwa, zvanzi paiuya shumba yechidiki yaisvika achizopa doro, ichimwa ichienda. Nazvino mhondoro dzinonzi idzo shumba. Kana munhu ane mudzimu wemhondoro anongofananidzwa neshumba. Pachirungu voti a lion spirit, mhondoro. Zvinobva pana gumbi ainzi akasvikirwa, paionekwa shumba diki. Shumba yakanga yakaita sembwa mukukura kwayo. Ndosaka vanhu vakazoti handa. Handa imbwa diki. Ndo pakazobva zita remadunhurirwa. Zita remadunhurirwa rokuti gumbi nehanda. Nekuti waiti kana mudzimu wake wasvika, paionekwa shumba yakaita sembwa diki, yakaita sehanda. Zvikapedzisira zvanzi gumbi nehanda. Aitoti pasvikirwa chete, shumba iyoyo yaionekwa ichiuya kwaari. Ndo zvakanga zviri pana gumbi. Vanhu vakamupedzisira vomupa zita remadunhurirwa rekuti gumbi nehanda. Pava nezita rakakosha nhasi rekuti nehanda. Regai tibve tataura zviri pachena. Gumbi anga asiri munhukadzi, gumbi akanga ari munhurume. Gumbi nehanda ndokuti ane zvake uyu akanga ari mwanakomana wamurenga. Murenga panozobva zita kuti chimurenga. Tichazozvibata zvekare tikaona nguva mune dzimwe nhoroondo dzatichataura nezvadzo. Asi takanangana nhasi nenyaya yagumbi nehanda, tichitarisa kwakabva zita rekuti gumbi nehanda. Vanhu vatiri kutaura nezvavava, hapana daviro yakasimba yokuti tovera akapinda muZimbabwe. Hapana daviro yakasimba yokuti mambire akapinda muZimbabwe. Hapana daviro yakasimba yokuti murenga akapinda muZimbabwe. Hatina daviro yakasimba ipapo. Tati isu Zimbabwe yakanga isati yavapo. Kana vakakwanisa kuyambuka Zambezi, kana murenga akakwanisa kuyambuka Zambezi, pamwe akapararira kunyika yatira kuti nhasi Mozambique, nokuti ndiko kwakune mazambuko. Vanhu vayambuka nemazambuko akanga akunyika yatira kuti nhasi Mozambique. Inzwi rekuti Mozambique rinobva panzwi rekuti mazambuko. Vanhu vachibva kuTanganyika, vanhu vachibva kuguruswa, vainoyambuka vachibva kuTanganyika, vainoyambuka nepanzvimbo yakanga yakudaidzwa kuti mazambuko. Maputukezi vechiputukezi vachiuya chimozva kuti kumazambuko. Takabva kumazambuko, ndipo vakazoti Mozambique zvichibva kuti kumazambuko. Saka inzwi rokuti mazambuko rakazoiswa kuchiputukezi rikanzi Mozambique, asi kwakanga kuri kumazambuko. Saka kana murenga akayambuka
Zambezi nekumazambuko nekumozambiki anofanira kuva akapararira kunyika iyoyo yata kuti Mozambiki nhasi uno. Tiri kuti murenga akasiya mhodzi yake inonzi gumbi. Asiya mhodzi yake inonzi gumbi inogona kuve yakasvika munyika ino yata kuti Zimbabwe, inogona kuve zvakare isina kusvika munyika ino yeZimbabwe, nokuti vanhu ava vakateverwa nemudzimu yavo. Pavakatama vachisiya matongo, midzimu yavo yakavatevera. Ndipo saka nhasi uno tovera achitaurwa nezvake muZimbabwe, nokuti mudzimu wacho wakatevera. Ndosaka mambiri achitaurwa nezvake nhasi uno, ndosaka murenga achitaurwa nezvake nhasi uno. Mudzimu wakatevera kubva kuTanganyika uchiuya kunyika yata kuti Zimbabwe, kana kunzvimbo dzanga dziri pasi pemadzisha akasiyana siyana. Hazvirevi kuti munhu wacho chaiye chaiye, kuti tingati chaminuka chaiye chaiye akatsika munyika ino yata kuti Zimbabwe, mwana wamurenga anogona kuva asina kutsika. Hazvina nhoroondo izere. Vanhu vane nhoroondo izere, vana vachaminuka, ndo vanozikanwa kuti vakatsika munyika yeZimbabwe, nokuti vakanotanga ushe unozikanwa. Tina kutamadzoka, chingwengu, vana vanondozikanwa nokuti vakatanga ushe unozikanwa nanhasi. Vana mapungubwe akatangwa nakutamadzoka, saka zvinotozikanwa kuti kutamadzoka akasvika munyika yeZimbabwe yata kuti Zimbabwe nhasi uno. Chingwengu ndiye akanotanga yata kuti nhasi Great Zimbabwe, masvingo eZimbabwe, ushe hwakanotanga hunozikanwa nanhasi uno. Saka ava vaviri ava, vana vachaminuka, vanonyatsozikanwa zviri pachena kuti vakatsika munyika ino yeZimbabwe. Zvinozikanwa izvozvo zviri pachena. Asi kuti chaminuka chaiye chaiye, kuti gumbi chaiye chaiye, kuti runji chaiye chaiye, kuti muchavati chaiye chaiye akatsika here munyika ino yeZimbabwe, hazvina nhoroondo izere. Vanogona kuva vakatsika munyika ino, vanogona kuva vakauya semudzimu, vakagara pane vamwe vanhu vakazotsika munyika yeZimbabwe. Dambudziko ratinaro ndokuti kana ini ndikasvikirwa navasekuru vangu, ndinopedzisira ndakudanwa pamwe nezita ravasekuru vangu, zvekuti vanhu vanobva vafungidzira kuti ndini chaiye chaiye, asi ranga riri zita ravasekuru. Ndozvimwe pana chaminuka, vanhu vanotopedza vakuziva kuti pasi pamire oita soti ndiye chaminuka, asi akanga akagarwa nachaminuka. Ndo dambudziko ratinaro rokuti tisazoziva kuti uyu akatsika here, kati mudzimu wake wakanga wakagara pamunhu wakasvika. Nokuti waiti kana ini ndikasvikirwa kwedi kuti kune manhika akasiyana siyana, regai nditaure zita rine mukurumbira ravachingaira. Vachingaira vakasvika pandiri, vakusvika pandiri, ndinopedzisira ndakudanwa kunzi chingaira, kati vachingaira, zokuti vanhu vari kumakore anozoteverawo havazozivi kuti ini ndainzi vachingaira, asi handisi ini ndakanga ndiri vachingaira chaivo chaivo, nokuti vachingaira chaivo chaivo vanenge vakafa muna 1896. Ndo dambudziko riri apo, nokuti vanhu vanozofunga kuti ini ndenge ndinzi vachingaira, ndini ndetova vachingaira chaivo chaivo. Ndo zvimwe chetezvo zviri pana chaminuka naNehanda. Vamwe vanotofunga kuti Charwe ndiye Nehanda chaiye chaiye. Ndo panoda kubata kuti Nehanda chaiye chaiye akanga ari munhurume, ari mwanakomana wamurenga. Asi mudzimu uyu gumbi ashayika rakanga riri svikiro. Iye gumbi ashayika akazomuka, akusvikawo pane vamwe vanhu, akazovawo mhondoro,
akusvikawo pane vamwe vanhu. Mudzimu waisvika paari unenge wakumashure, iye ndiye akanga akumberi. Saka achisvika, zvinonzi munhu watinoziva kuti akatanga kusvikirwa nagumbi nehanda, mwana wanyatsimba mutota akatanga nyika yemutapa state, Nyamita mwanasikana wamunyatsimba mutota. Ndiyo daviro izere kunzi anozikanwa. Hazvirevi kuti hakuna vamwe vakambosvikirwa, asi tiri kutaura vanozikanwa. Ndinyamita ndiye anozikanwa nyakasikana. Zvinonzi mudzimu wagumbi nehanda wakatanga kusarudza kusvika pavasikana. Waiti kana uchisvika pamusikana, musikana iyeye akanga asingafanirwi kuroorwa, kana kuti aifanirwa kuramba iri mhandara. Asi zvakazonetsa pana Nyamita. Nyamita akanga asingafanirwi kuroorwa kana kuziva munhurume. Asi zvino mushure mekufa kwanyatsimba mutota, pane chikaranga chaifanirwa kuitwa chekusimbisa umambo, chainzi kupinga pasi. Kupinga pasi zvaireva kuti hanzvadzi nehanzvadzi dzaita makuna-kuna. Pakazoita makuna-kuna emwana wanyatsimba mutota Matope nanyakasikana Nyamita, zvisina kunofadza mudzimu, zvisina kunofadza mudzimu. Vamwe vanoti ndipo pakazotangira kunzi vanosvikirwa nomudzimu waNehanda vakanga vakuzonoroorwa. Asi kumashure uko zvainzi waisvika pane munhu aizongofa asina kuroorwa. Mataurire vamwe vanhu. Vamwe vanoti nazvino munhu anofanirwa kusvikirwa naNehanda, nagumbi nehanda, anenge ari musikana, nyakasikana, mhandara, isingafanirwi kuroorwa, isingafanirwi kuziva murume, isingafanirwi kuve yakaziva murume. Zvinonetsa munhoroondo, nokuti tiri kutaura zvinhu zvenhoroondo zvatinowana muvanhu vakasiyana-siyana, zvatinowana muzvinyorwa zvakasiyana-siyana, kuti tizonobuda nechokwadi. Nokuti panhoroondo mumwe nemumwe unotaurira maziviro ake. Vanhu vanosiyana kana takuenda kunonzi kuoral tradition. Oral tradition, nhoroondo dzedu vanhu vatema dzinotaurwa nana sekuru nana mbuya dzinosiyana-siyana zvichibva nekuti ari kutaura ndiani. Mumwe nemumwe anenge aine maziviro ake. Ndosaka nhau yaNehanda ichinetsa.